Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwira kutendai netsigirisi yamuri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare mukaona tobuda hayo moziva kuti aiwa Zim News inenge ine nyaya dzinofadza nyaya dzinosuvisa nyaya dzamunoshiya kuti imi dziri kuitika here muno munyika yedu yeZimbabwe. Muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo inonzi yoGumbonzvana. Regai timbonzwa kuti nzvimbo iri muwedza here kana kuti tinge tabuda muwedza, asi nyaya yatafambira ndeyababa vanonzi ivo Sekuru Njara vane makore anokwana kuita 67. Nyaya yavo iri yekuti kusvika pari zvino 67 years vari kuenda kuchikoro vakatonyora vakapasa mamwe masubjects. Regai tinzwe kuti chii chakamotivheta Sekuru kuti vaende kuchikoro at that age. Baba Njara makadi? Tinofara hangu makasimba here. Ndinofara ndikunzwa accent yacho iri kuita izifa isi yemuZimbabwe. Kumushande kupi? Kumusha ndobva kuMalawi. Ndiko musha chaiko. Unonda zvinonga. Mazvinonga. Zvishowadi mazvinonga. Uri sei kuno kwa Gumbonzvanda? Kwa Gumbonzvanda kuri nani zvako? Kupisa chete. Chando chatopera here baba. Isati takapfeka majuzi guys. 2 days ago kwanga uchitonora but zvino kwa kupisa. Kutotanga nezuro nhasi kwa kupisa. But tingati ma seasons ari kuchinjera zvikufamba sei? Remember, we are living in the global weather change. According ne zvinotaurwa kuti miti ikanyanyotemwa stereki, carbon dioxide concentration it increases in the atmosphere, so that kunenge kune less oxygen. This less oxygen ikavapo zvakukonzera kuti kuve ne global warming. Izvo zvichangokonzera kuti kunyika mwaka ishanduke. Wind patterns and as well as the rain patterns, they change because of the weather global change. Vana vadiki vemazuva ano vati vanhu vekudhara kwavanzwa vachitaura chirungu vazhinji vacho kwakamboita maticha kumashuru. Makamboita mudzidzisi here baba? Kudzidzisa chaiko handinambodzidzisa, asi zvokubatsira vana vechikoro vari kudawo rubatsiro ndezvandaita kana nhasi ndikuzviita. Kuno kunyanya vanoda zvebiology ndokwabatsira even now ndikuzviita, asi kuva teacher chaiye kumira nechoko aiwa handina kumbozviita mwanangu. Asi ndoimba kuti kudhara mastandards aitonzwa achitaura naSekurunzi kwakune standard chakati ndofunga mainyatsomatedza nguva yacho iyoyo. Standard kwaiva neinonzi sub A, sub B, standard 1 up to standard 6. Munhu aisvika standard 6 aikodzera kuenda kunotraina teaching and nursing in those days. Saka ipapo education handichaziva kuti how is it different from the education these days nenguva iyoyo pauvalueness wayo. Pataya kuno tarichitorasika tasisaziva kuti Gumbonzvana tetapinda muwedza here techiri mwachire kuwedza here papatsanurei pabhosta anetsikana zvisingeta mwachiti aiwa iri murwedza vamwe vachiti aiwa unenge usati wapinda muwedza center pakamira sei? Alright, Gumbonzvanda high school and Gumbonzvanda primary school iri muno muwedza, iri kuwedza south constituency, asi Wedza center pachezvayo iri kuwedza north constituency. Saka ndiye musiyano uripo iwowo. Asi kure zvakadii nekunoku kuwedza north kuno? Kuona kwangu inenge 15 kilometers, nekuti kubva paWedza kusvika paZaire i13, kubva paZaire kusvika paGumbonzvanda i4. Saka inenge 15 kilometers kubva pacenter paWedza. Aiwa tinotenda baba. Tichipinda munyaya mukandiudzawo makuriro amakaita kuti tizosvika nhasi pano tichiti aiwa Sekuru vevazukuru, kukura kwamakaita ukama hwenyu nevabereki venyu wakanga wakamira sei? Rega nditaure chokwadi mwanangu. Kukura kwandakaita inini ndikakurangarira kunorwadza. It is very painful. Nekuti handina kukura ndichiva neinonzi mother's love kana kuti mother's advice biologically, kana kuti father's love or father's advice biologically. Handina kukura ndinazvo. Ndakakura ndiri mumaoko vamwe vabereki vasiri vangu chaiwo kundibereka. Saka mubereki wako akakubereka ne ukungopiwa panosiyana mabatiro. Anditika
zvinosiyana. Saka kusiyana kwacho ikoko kunozokonzera kuti munhu akure ane pfungwa dzinorwadza sezvandakaita inini. Ndakakura zvinorwadza nekuda kwokuti vabereki vandanga ndinawo, baba mukuru mukoma wababa wanda vakandichengeta ndiri kuMalawi. Mudzimai wavo akasvika pekuti handichada kuti uende kuchikoro, vabereki vako variko kuRhodesia ko, iwe usiyega kuenda kuchikoro as long as wagona kuverenga nekunyora. It was 1975 pawakataura izvozvo. Ndakuda kupinda mu temu yegore yeko yaitanga muna September, yegore yeko tipinde mu grade 6. Ndibva ndamira ipapo. Ndamira ipapo ndibva ndanotsvaga basa house boy. Ndibva ndasenza 11 months ndichichengeta mari yangu kuPOSB. Ndazobva ipapo ndipo ndakatanga chikoro kuenda grade 6 1978. Ndakutanga grade 6. Ndakuzvibhadharira ndega chikoro. Holiday andiwanikwe pamba, ndaenda kumaLex kulekchirwa Kazuni kunotenga hove ndichitengesa, mari yangu ichisa kuPOSB. POSB nchisa mari yangu ikoko. After that ndodzokera kuchikoro kusvikira ndapedza primary yangu 1981. Ndipo ndakapedza primary kuMalawi inonzi standard 8. Ndipo ndakapedza primary. Saka pandakapedza primary ndibva ndazouya kuno ku 1983. Ndipo pandakazotanga secondary kuno. Saka ndatangawo secondary kunoku semunhu asina kuva good education kubva inomechana nemuno muZimbabwe ndiri kuMalawi. Hazvina kundiitira nyore. But pandakauya kuno, my father was a man angari pa third family from my mother. But this current third wife, she is a good wife, one of the good people in the world. Vakana avana kundisarudza kuti uyu step child. Aiwa, vakanditora vakandibata semwana wavo wakabereka. Ini pavari ndikapindawo pavari vakati kagara upenyu hwakanaka. Saka nezvino vanonditsvagira nzvimbo kuchikoro ndibva ndarambwa kupinda muform 1 anzi akurisa ngaende muform 2. Ipapo ndanga ndane 27 years. Ndotanga form 1. Ndapinda form 2, form 3, form 4 1986 ndibva ndanyora ndibva ndafoira. Ndakabuda ndine agriculture chete, ndibva ndabuda ndine D ku science, ndibva ndabuda ndine ma E6. Pandiri ndinotozviona fanika ndinenge ndakati tigonei nekuti wakatanga mu education yawo ne grade 1 muno muZimbabwe kusvikira vasvikawo pa form 4 pane vamwe vandakatokundawo ipapo. Saka ndapedza izvozvo ndipo wakazonditi vabereki wafoira kudai mwanangu. Saka what is your intention? Gera no, intention yangu ndeyekuti dai zvaibvira ndadzokera kuchikoro. Zvikanzi nababa iwa ndakumunogara naye pawedza nekuda kwekuti ndinoda kumumonita, ndinofunga kuti kufoira kwaakaita nekuda kuti munhu aifamba achiparidza akaspenda more time in preaching the gospel rather than to concentrate in the books. Saka ndakuda kumumonita, handichamutendera kuti aenda anoparidza. Alright, ndadaro ndibva ndaenda pawedzai 1987 second term ndapinda pawedzai. 1988 ndibva ndanyora, ndipo pandakapasa ndikabuda ndine maB 3 maC 2, Shona science nehistory Bs, BK and what geography ndabuda ndine maC, ndaita maE maths and English. Ndabva ipapo manje then I got married in 1992 and have a white wedding in 1992. God bless me with a first born wa musikana. Saka ndakaona basa kuBhoera, another town before Murambinda. After Murambinda tichienda kuBhoera then ndisenza mbekari. Ndakusenza iko banje takazosvika pekunzi vanhu vose vari kuma supervision mbekari varudiwa kuti vanotraina. Vari kutraina ne United States America Wheat Association. That association ndiri kubhadhara. Then I went to Bulawayo kuno trainer zvebekari. Ndibva ndanoita 2 weeks ndiriko, vandabuda ne certificate yangu of attendance. Saka ndiriko ikoko manje ndipo pandakadzidziswa pandakati munhu aiti trainer wacho akamboita a teacher. Ndipo akanditi Mr. Njara,
go and enda uno trainer sa teacher iwe nekuti ndaona pa science apa uri kugona stereki. Then akandimotivate kuti ndidzokere kunoverenga mune iyeyo. Saka ndaenda kuchikoro paipa uku ndiri kubasa ndiva ndakuverenga ndiva ndati June and November ndichiverenga English because ndakamuudza kuti ndine poor grade in English language vanze andienda unoverenga ndiva ndati June and November ndiva ndabuda nema D 1988 89 June and November. June ndiva ndabuda ne U but November ndabuda ne D futi. Ndeuva mumwe anditi ndakona kuti kufarira zvokuverenga sei chirega kunyora muna kuverenga muna kunyora muna June ngati verengei uzonyora muna November. Saka ngati verengei iwe chiverengawo ne commerce. Saka ndiva taverenga tese iye achiverenga kuti chiverenga chikuriza takati vana baba ipapo mwangu yangati munhu a father of 3 children inipa nda a father of 2 children. Tavangofambidzana tichiverenga ndiva ndanyora ndiva ndabuda ndakapasa ese English ne maths ndabuda English ne commerce ndabuda ndakazvipasa zvese. Mune magrades api? Ndakabuda nema C ese. Then kubva ipapo manje companies vadzavhara hadzo nekuda kuma economic hardships ndokubva ndadzoka kuno kumusha ndiva ndambosenza kumarondera mabhekari kumarondera then ndadzoka kuno kumusha manje ndipo ndakaitanga kuti ndakuda kuita zvangu zvebhekari izvi ndakuita zvebhekari zvangu izvo ndandati arege ndino roja pa Gumbonzvanda pa township. Ndasvika ipapo apa ndasvikaona kuti pane chikoro padhuze vandatanga kunzosvoda kuverenga vandatanga kuverenga nayo biology vandainyora vandabuda zvangu nesi gore rakapera ndane 20 ndane 66 years ndiva ndanyora gore rakapera. Saka marisatsi akatobuda gore rineri. Maipasa futi? Ndaipasa. Makaipasa niji? Aiwa ndine C zvangu mwanangu. Asi andichaziva kuti chakandipa C chi because bepa racho harina kumbondirwadza rekutanga rechipiri racho maybe kupractical maybe ndekwandakatadza. Ndimbokudzosera mwashiri baba. Ndanzwa muchitsanangura imi muchiti kuparadzana kana kuti kuseparate kwaita maparents upenyu wakamva waoma. Ndangonzwa muchitaura kuti mabatiro andaita kwandakanga ndakugara zvinhu zvakanga zvakaoma. Muchinyatsonditora pama events amunorangarira kuti musi wakati kana kuti pakadai ndakaitwa izvi zvakandirwadza semwana akanga achiri kuprimary mwana akanga achine makore ari pasi zvamunorangarira kuti nguva yakadai ndakaitwa izvi. Panondirwadza chaizvo ndepekuti pane pandakamboita ndasvika grade 3 zvikanzi anochengeta mombe pano pamusha hapana tashaya mufudzi wemombe saka chirega chikoro chimboenda kunofudza mombe. Vandanofudza mombe almost ndifuka 2 years ndibva ndazodzokera zvangu kuchikoro. Andicharangarira kuti chii chakaitika kuti ndidzokere kuchikoro. Zuva rimwe rechipiri rinondirwadza randisingakanganwi izuva rakanzi namai guru wangu kuverenga nekunyora zvakwana. Vabereki vako variko kuRhodesia uko ndakuda kudya penje nemurume wangu zvakakwana ndezvakandirwadza izvozvo. Saka ndakazongoenda kubasa. Pandakaenda kubasa zvakangondinyaradza nekushanda kwandanga ndakuita svika ndakuzvibhadhara chikoro amapenzi iwayo akabva apera ndakabva ndangonyaradzwa nekuti ndaona kuti ndanga ndakuzvichengeta ndega. Asi chimwe chinondirwadza ndechekuti baba vangu ndinovapa mhosva yekuti pavakatiisa mumaoko emukoma wavo tichidzokera tichienda kuMalawi havana kuteera kuti ndega ndinoona kuti vana vangu vari kugara zvakadii havana kuzviita izvozvo. Saka vakangogara zvavo muno muZimbabwe kuzosvikira izvosvika nguva yekuti Mwari akapindira kuti tizosanganiswa ndikuzosanganiswa. Ndiye mamwe maevents anondirwadza iwawo. Ndaenda kumaLakes kwatairara tichirumwa nemosquito kwanga kune matsetse fly kusina chikafu chakakwana ati nekutsungirira kuti ndinoda kuwana mari kuti ndiende kuchikoro. I did it and I managed it. Makasiwa muri vana vangana baba? Tanga tiri vatatu. Ini ndiri pakati. Hanzvadzi yangu ndiye mukuru. Munin'ina wangu ndakasara namai. Unfortunately enough, he died 1978 during the war struggle for this independence. Ndipo akashaya. Hanzvadzi yangu yakaroorwa imwe nzvimbo inonzi Ngatabe in the northern region of Malawi. But akazoshaya yake 1986 ndakuno. Saka mufamily medu chaimo mwana wababa wangu namai wangu ndasara ndandega.
tozauti pavana matauro emukuti ndime pakati tozauti pavana pane kuvhikirirana kunomboita kuti aiwa iye hanzvadzi yangu zvaaitwa apa ndauzvifarira pane here pamwe pamaivhikirirwa nasisi venyu vakanga vari vahombe panguva iyi chokwadi hai vaivhikirira chaizvo vaitochema nekuti ivo chakavamanikidza sisi wangoenda kunororwa vachiri mudiki inyaya yekutidza situation yepamba ndobva vanororwa vari mudiki anchasi wangu makore ayo mangani asi vanga vari mudiki but vaitochema chiti uya tigare tese kuno ndati ndingagone kuenda nogara kumusha kwomukwasha regai ndingoramba ndiri kuno kumusha kunoku handizive chakanga chaindipula hangu kuti ndirambe ndiripo but ndakangozopedzisa ndakungosuta masituation iwayo achirwadza kudai so but I managed to suit those painful and unforgettable situations. Asi zvakaoma sei sevana kuti maparents paanoseparate vanosuffer most vana vanenge vasiwa nevabereki ava zvinorwadza sei kuti semwana ari kuprimary utanga kufesa machallenges kana kuti unenge wakutukirwa zvimwe zvaiitwa nevabereki vako iwo zvimwe unenge usatotombozvaro kana kuti zvimwe zvacho unenge usingatozvizivi asi ndiwe unenge wakuripira mhosva dzevabereki vako. Icho ndechinonzi chokwadi. Maiguru andaigara navo ndiri kuMalawi zvechokwadi vaitaura masoko anorwadza anobohwa maringe ivo ndivo vakakura nababa vangu vachivaziva zvavaiitawo panguva yavo yeudiki baba vangu vasati vanana namai vangu ndivo vanoziva izvo saka zvaitaurwa zvimwe zvairwadza but mandiri hazvina kugona kuprindika stereki ndaingozvinzwa zvongobva zvadzo ndopinda musituation neenvironment yandinge ndinayo panguva iyoyo. Mazoya kuno kwa Gumbonzwanda maona kuti across the road kune Gumbonzwanda high school mazofunga kuti rega ndiite se ndikontinye needucation yangu 867 mudzimai muchimutaurira kuti ndafunga kuti ndidzokere kuchikoro ndofunga zvichida vazukuru futi kuti ndakupi kuchikoro vakakuti ichi amai mwanangu mudzimai aiseka munozvidikwe zvimwe machembera kudai munozvidii vaiseka asi vakangoona ndichishingirira vakuona kuti pane zvimwe zvandaidzidza pabiology zvanga zviriko kufarming vakuzona ndakuzviita practical mukufarming zvichibudisa magood results ndipo vakazoti zvinhu zvinoshanda izvi manyowa kuaplya manyowa kuibvisa manyowa achibva mudanga kwaibvisa kuti manyowa aibva kuti pave nenacho nitrogen from nitrogen urea urea from nitrogen molecules aibva manyowa aya ndakuisa mugomba takudyara chibage vachiona chibage ichi chikura zvakanaka stereki ndipo vakatanga kubvuma takutaura nyaya dzehuku kuti jongwe iri handichada kuti ribereke nemai varo pano kana nehanzvadzi dzaro ngaribve tichida kuti paive madifferent genes ehuku kuitira kuti tibudise new breed. Ndipo vakatanga kutobvuma kuti zvinoshanda izvi nai ndipo vakatanga kubvuma ipapo. Asi makazvifunga sei mimi toti muri kumashops kwatakuwana yuko mongouya moti amai ndafunga kuti ndinoregister June na November kuti ndinyore biology nguva iyoyo zvinombokuomera here kuti moudza sei vadzimai makambotendera tenderera? Handina kana kutombovaudza vakatozonzwa ndaregister. Makatongonyarara zve? Handina kana kutombovaudza vakatozonzwa ndaregister kuti ndaregister ndoda kunyora kasilipi kache aka. Nevana zvese vakati mudhara mukupedzereko nguva imi chiko chamuri kutiitira panapa. Ndikati no, I want to be a person asina common similarities with the other people of my age. I want to be an outstanding figure. Kwete kungosangana nevanhu veage yangu tobva tafanana. Aiwa, ndinoda kuti kana ndikamira pane vanhu vakafunda kana ndakutaurawo kudai so vanhu vakafunda vanoisa nzeve kuti mudhara akafunda winai. For example, takaenda kunenzi couple fellowship pa Mount St. Mary's. Saka matanga makapo ndakatanga kutaura nezvenyaya yekuti vabereki kwatinogara kudzimbako munogona kuva muri vanhu vari kuita sex imwe chete kuti mungoita vanasikana chete kana vanakomana chete asi mhosva inopiwa munhu wemudzimai aiwa musape mhosva munhu wemudzimai ipai tangai matarisa ko baba wacho kamira sei kuti baba ndivanodetermine sex kuti mwana abuda chinzi mukomana abuda chinzi musikana ndi baba kwete mai hongu kuna mai kune ma environmental problems anogona kuitika in the uterus of the woman
pH iri mu uterus of the woman inogona kuva iri unfavorable to a one sex, so that pairi favor ikoko sex iyo inongoenda ichino fertilize the egg kungobuda sex 1. Mona asi kuna baba kwachiko kunogona kuti vanogona kuva kuti ma X acho havana vane ma Y chete, saka ma Y ndi anongoenda kuno fertilize ma X a fertilize, kana kuti kune ma Y acho havana kana kuti ari weak, saka kunongobuda vana vari vasikana chete kana kuti vakomana chete. Pandakataura izvozvo ari kudzidzisa manesi paMount St Mary's akabva apa comment, instead kuti ape comment kwandiri akamhanya kunzi mai wangu akati mai makapfuma njere dzina babava makapfuma chaizvo, ndakutovadedza baba kuti vambouya vozo lecture manesi nyaya yeiyo ishi pamwe chete ne blood circulation. Saka mungona ne age yangu kunomira kuvana vadiki vakaita semi ndichitsanangura zve blood circulation, ndichanangura heart zvamamiri yakaita, ndichanangura ma arteries nema veins nema capillaries nema body tissues pamwe chete nema body fluids. Zvaka motivate vana vakawanda kuti this age kudai, so this age mona ndezviri mandiri ndizvozvo. Apo mama wakupiwa credit asi ndova imbosi ivo ndovakatofutendwa nadhokodha wacho inini nyakuzviita ndamutendwa. Anochitika madzimai ndo anokupai motivation. Alright, ndezvakaitika panguva iyoyo. Okay, ndichida kutaura ipapo baba panyaya mataura yekuti madzimai anopiwa mhosvo zvakanyanya kwavanenge vakaroorwa kunyanya ana baba onzi anongozvara vanasikana chete, saka iko zvinoenda kutoziva kuti mhosvo inenge iri kupi kuna baba, nekuti misha yaparira zvakanyanya. Baba ringonzwa kuti hapana panongozvara vanasikana chete, anongozvara vanasikana, tisingaziva kuti mhosvo ndeyevarume. Vamwe vanototi kuti hakutokuzvarira mahure chete. Pane mwana wanzvadzi yangu inini, mwana wanzvadzi yamai, sekuru wangu mwana wanzvadzi yamai, mukadzi wake akauya kwandiri akati muzukuru, kuchechi kwenyu ndopinda zayoja Forward in Faith yababa Goti. Ndakaipinda 1986 kusvika nazvino. Saka vakanditi muzukuru kuchechi kwenyu kunouchikwa enda that word kuchechi kwedu hariko, hakuna word inonzi kuuchikwa. Saka sekuru wako vari kundinetsa, vari kunditi hanzi kana ukaita nhumbu futi ukabereka mwana musikana ndakutsvaga girlfriend. Ndazoverenga mabhuku ndibva ndavabhuka ndikati sekuru nambuya ndiri visitor wenyu nhasi, ndasvika ndandikumbira uregere kuti zvandichataura pano kana zvakugumburai mondiregerera. Ndibva ndatanga kuvatsanangura sekuru, mwana kuti musikana ndimi, kuti anzi mukomana ndimi, nekuti imi ndimi munobudisa X and Y, madzimai anongobudisa X chete. Zvino imimi muri kubudisa sex iri kusutana iri kubudiswa nemudzimai wenyu. That's why mabereka vana mai vangu ava. Muzoona manje. Saka musavashoreba zviri kwamuri, but nekuda kwenguva inoteera panogona kuva nekakuchinja kanogona kuitika. Asi mudzimai wo manje hatifaniri kutiza, nekuti mudzimai munogona kuma mune pH irimo isingafavor ma X ichifavor ma Y, isingafavor ma Y ichifavor ma X. Saka because of that ma X akangosvika chete nekuda kwe pH irimomo anoweakenwa, ma Y oenda osutana nababa over fertilizer. Saka paya panombonzi nevabereki mukadzi ada kuuchikwa, excuse me, mukadzi ada kuuchikwa, iwedi rinongotaurwa nevabereki nevakuru kuti kuuchikwa, but mushonga iwo ndofunga kuti unogona kuenda kuno neutralize the uterus pH yova iri neutral, so that X akauya anosurvive, Y akauya anosurvive, so that fertilization it takes place nicely. Mona saka ipapa ndifana kupatiza, but kazhinji isusu tinongopa mhosva munhu wemukadzi kuti ada kuchikwa, ada vasingaone kuti kumurume kwakamira osei. Mosona manje. Saka zvese zvandakazviona nekuda kwebiology ndakaverenga pakumbudzwa ndaiyo. Saka pakumbudzwana pakadzidzwa zvebiology. Maenda kuklasi here sekuru kunyatsoti nhasi mande mufuro kuchikoro makapfeka uniform kana zvaifamba sei? Makazongononyora here muchiverengera henyu pamba penyu panapa kana kuti zvakafamba sei? Aiwa, kuverenga ndaiverengera pano pamba. Chaiitika manje ndechekuti zvimwe zvandanga ndisinganzwisisi ndezvandaenda kuna ticha wangu. Ndinovhunza, ticha, apa pakamira sei? Unditsanangura, ende mai vanga vari vanhu, maticha asina utsinye zvomunoona.
maticha akanaka vakanditsanangurira zvakanakisisa chaizvo ndikati vakanditsanangurira ndikanyasonzwa ndikati ndakuda kunyora zvikanzi ko makala unoita sei ndinonyora kana mukandipa makala imimi ndinonyora zvikanzi alright kala yekutanga food test ndibva ndanyora kala ye vachiona chikundi ndikorekta vachinikorekta haiwa vachindipa mamarks akanaka ndikazendaba nechipiri LD school drop out chikonzero chi ndikabva ipapo vandaenda kuvariation kabva ipapo vataenda kudrug abuse yechi5 ndienda kukanganwa kuti ichi asi ndakapasa zvakanaka makala iwayo kutoita mwana wechikoro chai kutobata mabhuku kusanganawo nevana wechikoro tichitaurirana nyaya dzemakala idzodzo chaizvo kuti chaindinakidza nje kuti pandaipinda pachikoro pandaisvika pachikoro vana vechikoro vaindigamuchirawo se mwana wechikoro hapana kuti sekuru havanga usingandicriticize chavangachiita zakucriticize ndoti ndaitawo zvine musoro handaizviratidzawo kuda kuzviratidza kuti ndiri munhu mukuru panapa because emu yangu yanga iri kuti ndiri kuda chikoro ndezvakaitika ipapo ndopandaitanzonzwisa kuti vana manje vachikuonai muchiuya muchitoendeswa makala saivo vaizvigamuchira sei ndakamotivheta vamwe vana vanoda vachida vaida zvokumotivhetwa asi vamwewo vane usimbe sekuti vana vemazuva ano vane usimbe vazhinji vacho vane usimbe vashoma vanotopushika kuenda kuchikoro saka vamwe vaitouya kwandiri kuzotsvaga kuti mutare tibatsirewo apa mukupafambisa sei apa ndotsanangura zvakadai ngatiite so zvakanaka akuendesa kala yake iya waita kumutara ndazoona 60% vamwe vaita izvozvo asi vamwewo vanga vasikadi zvechikoro vaimboyawo kwandiri indasinawo basa navo. Speaking of that baba pane nyaya yekuti imimi pamba panapa ndimi sekuru vevazukuru ndimi zvakare baba muri murume zvakare wagogo nguva maimaneja sei nekuti yasiyana nevana vari kuchikoro vakavapfana unongonzi muka ongotsvaira woenda kuchikoro zvino imi munenge muine zvakawanda zvekuti mutaise munda mombe zvakawanda maimaneja sei time yenyu kuzoita makala. Alright, chekutanga ndechekuti ini panapa ndogara panapa pasi pamba pangu panapa ndiri pabusiness pane ndinobika uko bakery rangu uko ndiata zvebakery rangu pane varidzi vapo panapa ini kwangu kumusha kumapurazi uko ndine munda kumapurazi uko woti wanda kutorima zvakanaka nekuda kwebiology iyo yandakadzidza iyi asi manje nekuda kuti ndanga time yangu yanga iri pakati pebasa nechikoro ndecrashing yanga iripo iyoyo saka ndaiti kana zvechikoro zvauya ndomboseregera zvebasa toenda kuchikoro pandaona kuti kuchikoro kwakufamba zvakanaka ndodzokera nangu kubasa asi kana zvechikoro zvauya zvechikoro basa ndanga ndisina basa rana ndairisiya ndombokoncentrate zvechikoro because ndoendaziva kuti zvechikoro ndezviri important izvi tinosangana nazvo muupenyu masawira tinoziva kuti kutownship uku makamaudza kuti chii vanenge vachikudaika kwese usawira ngatimbowe timboita mwinyi tichimborova edu 1 imi mukuti aiwa shamwa ndine makala kaini maizopafambisa sei masawira uko haasi akatomboita mashoma iri panguva yamaenda kuchikoro. Chekutanga ndechekuti mwanangu ndakudza kudhara kuti ndakapinda musayoja kuchechi kubva kuzvarwa handina kumbofa ndakada kunwa doro kana kuputa foja kuinzwa ndaitamba neshamwari dzainwa doro nedzaiputa fodya pana handina kumbozvinzwa izvo kuti kunzwa kunwa doro kana kuputa fodya saka kukura kwangu handina sawira anonwa doro kana kuti anoputa fodya wandakawadzana naye ndine masawira akungotaurirawo dzimwe nyaya dziri general saka panyaya area iyoyi handina kumboita problem asi nekuda kwekuti kana tasvika pakuti kuchechi kune incidents inodiwa yekuchechi pamwe ndipandaita kaproblem kuti kwatenda kuti kuchikoro ndikuda kunoona ticha nguva yakati kuchechi kune incident yakati ndaitofonera vari response panguva yakuti ndiri kukumbira kuti ndiri kumboenda kuchikoro nekuti vaiziva ndiri kuita zvechikoro saka vaindiremekedza chaizvo ipapapo saka handina kunyanyosangana nemaproblems ipapo. Hamuna muzukuru wamakanyorerana here biology? Vakawandisa vazukuru venyu vakawandisa vazukuru ndio vakawandisa vandakanyora nao biology vazukuru vakawandisa makatova geza here usere neusere. Aiwa chaitika manje chekuti vazukuru ava pavakatoona kuti mudhara uya achatikunda uyu vamwe vakamotivetika vachituya vachitondibvunzawo kodzino kana rakuora toita sei ndotsanangura zvakadai koropa kana rakufamba zvakadai toita sei ndotsanangura zvakadai koma functions skeleton
ndi api ntonyaso taura ma functions esketo ni waita tichipushana tichidaro vazukuru vakatopasawo pamwe chete kutweni vamwe akandondikunda vazukuru vamaidzisa futi vakatobuda nemabhi asi makanzwa seisa sekuru vazukuru vamai motivheta muchipusha muchiverenga nawo mukazoona kuti aiwa aya ndio magrades avaenderana nawo panguva yataiverenga tese izvozvi tikasangana nawo vatoti mudhara akaipa uyu mudhara azokutamba naye mudhara chikoro chiri muari chakaipa ane chikoro mudhara iyeyu ndanzwa muchitaura zvebhekari baba zvakatangira kuuya kwamakambotanga kuita zvemabhekari here kana kuti makazongoti sinzi ndine ruzivo nekudzidziswa kwandakazonoita kubulawayo rega ndivhurewo bhekari yangu kana kuti muri kushandira zvakare munhu pabhekari apa zviri kufamba sei panhau dzebhekari aiwa chakaitika apa ndechekuti bhekari ndakavhura ndiri ndega ndakangonzwawo the spirit of God ichingondiudza kuti chitanga business rako in this area saka pamuramba tsvina mugore ra2004 ndipo ndakaona chiovhoni chedover stove vandaitenga dover stove iyoyo saka ndiyo ndakatanga kubika nayo kusvikira nanhasi ndikushandisa dover stove iyoyo ndakazopiwa magetsi ndipamwe pandakashandira zvanza chitora hako mudhara njara torako but nekuda kuti magetsi ane problem yekumboenda saka plus patownship apa hapana 3 phase magetsi saka zvekuipokishandisira hapana iyo 3 phase saka ndichikuita zvangu zvehoni I'm planning kuti ndino tenga yegas ndizviri mandiri izvozvo achiri kutengwa here mukubheka chingwa here mabhanzi here zviri kufamba sei aiwa nditobheka confectionery chete nekuti oven yangu yandikushandisa haigoni kupinda mapani echingwa saka ndikushandisa ndingobika confectionery ndichitengesa in the around community pamwe pacho ndinofamba nebasco ndichitengesa ndichinjanisa nechibage chacho chinotengesa zvichingofamba zvichidaro but iye zvino noda kuti kune kuri kucherwa goridhe uku kuita makuruza ndekwandakutengesera kunyanya ndekune market yangu yakasimba ikoko kutoti izvozvo ndekwandatobva handina 1 hour ndabva ikoko kureva kuti mabhanzi apera aiwa apera sekuru ndafungoti pamwe masiya kamangu kuitira kuti anodyiwa nani uzukati achiwa ipapo manje ndepandaita mistake manje atiri kurara kunoitira kuti mangwana pamunobika tobva tangoita sei tatesa ndibike mangwana ndiende kuchechi nikaana anotengesa saka ndarusa warusa tozoonana next time mwana womwari kana aitendera kuti tisangane seizvo zvitati taakuzivana kudai phone number dzenyu ndaanadzo chida tisinogona kutozoya nestofu yegasi aiwa mukadaro munenge magona ndianodzi manyama manje mukauya nestefu yegasi ndepamuchaona experience yangu yese nebiology dzandakadzidza dzedza kuti dzakubuda dzinenge dzakubuda ipapo manje kudzitaura nemuromo zvezvo asi ipapo dzinenge dzakubuda but aim yangu manje although ndakura kudai but dai ndaona mukana wokuti ndinogona kuwana kuenda kunursing nekukura kwandakaitako I want ndinozotenda kuenda kunursing ndakamboona scholarship yangu ndanga ndichinzi ndiende kuMalawi kunodzidza communicatable and non-communicatable disease dai yaka scholarship iyo iripo I can go ndinozviregira izvi yanga ichida ma-requirements akadii aiwa vaingoda munhu ane English and ma-science subjects chete manje hamuzi matokwanisa here aiwa ndanawo combined science yacho ndinayo biology yacho ndinayo zvinoenderana nekuhealth ikoyo ndinazvo saka mutori willing kuita sei kwazvo zikuti zvabuda nhasi bye bye takutosara tega kutosara mega ndafarira pekuti shoko rikuramba richikuteerai ndambonzwa muchiti muri mudiki kumashure uko chakakufoirisai chimwe chacho chakataurwa nababa ndechekuti ainyanya kufamba achiparidzira vanhu wedhi rakauya here makanzwa izwi here chii chakaita kuti muzosvika pakuti aiwa ini ndofanira kufamba ndichiparidzira vanhu zvii zvakaitika ipapo inini ndinovimba kuti mandiri mune ka silent calling from God nekuti zvekuda Mwari zvakatanga ndiri mudiki nanhasi ndinozvinzwa ndinozvida ndinoda kurarama upenyu una Mwari mukati saka pandakazopinda muZayoja 1986 ndakapinda hapana akandiparidzira ndangoti let me go and visit this church ndapinda imomo ndibva ndaona manamatiro ari kuitwa imomo ndiwo manamatiro andinoda chaizvo ndichibva ndatosuta ndibva ndamuona Mwari muzhinji imomo nanhasi arimo Mwari muzhinji muZayoja saka ndizvo zvakaitika pandiri izvozvo ndo zvakazoita kuti mufambe muchiparidzira inyu vanhu shoko even nanhasi kunyange ndikaona munhu achirwara ndinomunamatira
kana pano vada kupiwa advice panyaya dzekunamata ndinopa advice zvichidaro muupenyu ndizvo ndiri kuramba ndichiita. Zoti vanhu vano underestimate vana vadiki, vakaona vana vadiki vachiti ndokumbirawo kunamatirai, ndokumbirawo kana kuparidzirai, vanoti iwe tibvira apa taneta nazvo. Chii chinoita kuti vanhu vashore vana vadiki? Chinoitika manje ndechekuti mwana mudiki uya paanotaura izvozvo, dzimwe nguva pane zvimwe zvinhu zvaanoita zvinoonekwa nevakuru vacho. Saka dzimwe paanenge akuda kuti asvike ipapo vakuru vanoona chokumunongedzera chakaipa. Izvo zvisina kuitika pandiri. Hapana mukuru akagona kundinongedzera kuti takamona chinhu vadoro, takamona chiputa foja, takamona ari kumakuva, takamona chidaisa panzvimbo dzakashata dzisingari chikristu handina kumbofa ndakawanikwa apo. Saka kana ndaitaura soko raMwari zvainzwika. Wedi kuti wese ndikataura soko raMwari ndikamunamatira mweya chaibva buda dhimoni. Zvaita touching. Saka ndiyo mafambira ndaita nesoko raMwari iwayo. Vakuru vaisha kuti wokunongedza ise kuti uyu haamwe doro haapute foja. Asi tikuona generation yaiko zvino ezera rangu rino vapera nenyaya dzemadrugs. Ndanzwa muchiti pamaita investigations enyu emakala ichi makaona zvakare maitoita topic yedrug abuse. Makaona zvakadii uwandu kana kuti kufa kwaita upenyu hwevana nekuda kwemadrugs? Hatingataure kuti kufa kwaita upenyu hwevana nekuda kwemadrugs, asi tiri kufa kuchaita vana nekuda kweupenyu hwemadrugs. Nekuti madrugs avari kunwa 40% alcohol content, mbanje dzavari kuputa idzi, mamwe acho avari kutora anobva mumapamba vachinwa vachiputa izvozvo. Ini ndakadzidza kuti madrugs anouraya makidneys, anopa chirwere kubrain, anodamaja heart muscles. Saka these are some of the important organs in our body. For a human being to be a human being, these organs, when one of the organs is being damaged or attacked negatively like that, upenyu hwemunhu hapasisina. But chakuitika manje ndechekuti vana vemazuva ano ndechekuti vapindwa neya inonzi addiction. Kungotanga chete hacharegera, kungotanga chete hacharegera, kungotanga chete hacharegera. Ende andizive kuti dai Mwari atibatsira munyika munomu nekuda kwokuti pane pamwe pandakagugura ndikuoneka kuti pari kubudiswa pachinzi madrug akawanda ari kutengeswa zvanyanyisa muno muZimbabwe. Ndemukutengeswa madrugs akawanda, vanhu vachinja kuya kuzoita market yavo muno muZimbabwe munomu. Izota kutoda kuti dai Mwari atibatsira, vakuru vechechi nevakuru vehurumende tambobatana tombonamata zvakasimba kuitira kuti nyaya dzokuti vana vedu vasaparara nemadrugs. Nekuti kupenyu vari kuenda vana vacho vachazowana baba vemangwana, vatungamiri vemangwana, ndivo vari kuparadzwa nemadrugs nasawo. Saka we are not going to achieve anything from this generation. Takatarisa nyaya dzema-early marriage dzakadii kunokwidza? Early marriage iri kuwanikwa pesi pesi. Chakuitika pama-early marriage ndechekuti vamwe vacho vari kusangana nazvo kumadrugs ikoko. Nekuti kana munhu akumadrugs anovanika anenge asina self control. Saka anobva apinda munyaya dzema-sexual abuse, zvodaro otobata pamiri, otoenda kumukomana uya amupa pamiri, kana kuti mukomana uyo utozvimanikidza kumutora musikana uyo. Saka izvozvo manje ndezvimwe zviri kutora nzvimbo kuti ma-early marriage avepo. Mamwe ma-early marriage ari kukonzerwa nekuda kwezvitendero. Vane vamwe vari kuti vana vavo vari vadiki, you can go kumudhara akadai, izvozvo. Zvimwe zvacho futi zvimwe tiri kukonzera ndisu vabereki. Kuti ukaona mwana wako musikana akamira nemukomana, instead yekuti urayire mwana wako, iwe unoba chenda ikoko, chenda unogara ikoko, kurumidza chenda unogara, chada kuona panapa, chenda unogara. Saka mwana anoenda kunojoin a family yasili willing to join, ojoin a family iyo, but matambudziko ake mumwoyo haaperi. Saka izvozvo manje anogara mufamily isina mablessings. Ndezvimwe zviri kukonzera ma-early marriages izvo. Asi poitwa sei sekuru? Nekuti tikuona kuti vabereki vacho iko zvino taimbokura tichiziva kuti mwana ndiwe village rese, mwana ndiwe munhu wese. Asi iko zvino kungorova kana kutsura mwana wemunhu murodhi, mai vacho ndovanotouya kwauri kuti imi mukutsura mwana wangu andakaita ndega, munoziva kurwadza unoita mwana. Hakusisina zviya zvekunzi mwana ndiwe community yese. Nyika yashata, nyika ina Satani. Muno muZimbabwe tiri nani nekuda kwekuti tinokoshesa culture yedu. Ukaenda kune dzimwe nyika, mwana wako wakazvara chaiwo ukamurova wakuenda kujeri.
for example ku London vana vanoita zvavanoda, ukarova mwana wako wakazvara wakutenda kujeri kumwana wako wakazvara. But muno muZimbabwe zvitoenda kuti mwana wangu ndikamurova inini kunyango ndikamukuwadza kuti akaenda kumapurisa, mapurisa dzimwe nguva anoti aiwa baba mwana harohwe zvakadai. Iwo uchiteererawo vabereki unozopa hasha vabereki vazokuruwa kukuwadza. Zvimwe zvinoitika izvozvo. Asi kuna vamwe vabereki vari kuita kuabuse vana, anenge agona ari vana vakauya nemukadzi kana kuti mukadzi anoabuse vana vakauya nemurume, kana vana vangochengetedzwa kuti mvana akanoita vana vangoya odhamba obuda oenda hake, vana ivo vanoabuse zvakashata. Asi chii chinoita kuti vana vanouya nana baba vatinotiwo vanenge vama step son kana ma step daughters kuna amai ava vanoabhiswa zvakanyanya kudarika vana vanouya naamai? Ipapo pakutoda kuti isusu vabereki tega ngatipanane education yakanaka. Andini ndakuudza kuti inini ndachengetwa ndakasvika mumaoko the third wife of my father from my mother. Anditika but manakira vakaita mai vavo, mai vakanaka ivavo vakanditora semwana wavo wakabereka, ndogara navo zvakanaka. Although my mother died in 2003, vakanga varorwawo kumwe, but mai vavo nanhasi so tinogara zvakanaka. Nevana vangu vavatorisa step grandmother, vanotora sa mai vakabereka baba vavo. Zvakabvira inini naivo pasi kusvikira tasvika ipapo. Asi kurudziro yamungade kupa kune vabereki vazhinji vanozosvika pakutambudza vana, kuzosvika mwana anzi akutonogara mustreet, ndotinonzwana wakaonwa achiti kuda kwastep mother vangu vaindichengeta. Chinozoita kuti vana ivavo vabve pavanenge vachichengetwa nyaya kuti vanenge vachitambudzwa, vachirohwa, vachiita sei, vachinyimwa chikafu kuda kwemastep mothers. Ndazwa muchitotaura nyaya maiguru kuti maiguru ndo vaita sei vainyanyonetsa kuzosvika imimi chikoro matoona kuti hapana kwandikuita sei kwandiri kuenda. Inyaya zvakare yemachi yana amai. Kurudziro yamungade kupa vana amai takatarisa nekuchengeta mwana asiri biological wavo ndeyekuti kudii? Shona tinoti chenga ose manhanga hapana risina modzi. Bata mwana asiri wako nemwana wako zvakafanana. Ini mai vandikutaura ivavo vakati bata zvakafanana zvoti munhu akasvika anga asingazivi kuti uyu mwana womurume kana kuti uyu mwana womudzimai. Ivo mai vacho vanga vane vana vavo but takabatanidzwa tese nekuda kwelove yakanga yakabudiswa nevabereki ava. Saka dambudziko ripo nderekuti vamwe vanogara vachifira kuti kunyange ndikamuchengeta zvakadii hapana paanozondichengeta mangwana, anogona kuenda kundochengeta mai vake anodai. Asi izvozvo zvatinoita kuvana vasiri vangu, vana vasiri vako, ziva kuti uri kuzvidyarira mhodzi yauchasangana nayo mangwana, kana uchasangana nevana vako kupi mangwana. Hazvirege kukoweka, zvinozokoweka mangwana izvozvo. Saka ndiri kukudzira vabereki vese kuti vana vose vamuinavo pamusha makapiwa unzi chengetai ava, chengetai inini pamunogona napo kuvachengeta mangwana vachakurangarirai. Uye zivai kuti vana vokuchengeta ndevanozokuchengeta kukunda wako wakabereka. Munozviziva vako wakabereka chava vakuchengete kukunda avo wawakachengeta vasiri vako. Saka ndikuti kune vabereki vose vana vasiri venyu kana vazukuru vasiri venyu chengetai zvakadaro. Ropafadzi inobva kuna Mwari, Mwari anokuropafadzai nekuchengeta kwamuri kuita vana iva. Vabatei zvakafanana, vabatei zvakanaka, vabatei zvokuti vagare vachikurangarirai upenyu hwavo mangwana. Tichipendera sekuru iko zvinoteti ndakupai mukana, makazombodzokera Malawi? Aiwa Malawi ansani ndadzokera kubva 83 kusvika izvona ndinodzokera. Ndakupai mukana wekuti amai guru apa imimi apa mashoko amungade kutaura navo takatarisana nekugara kwese kwamaita navo ndeyekuti kudii? Mai guru apa ava vaindirera kuMalawi here. Alright, unfortunately enough wakafa 1999 vakashayiswawo, but pavakauya kuno kuZimbabwe kunoko aiwa taitaurirana zvakanaka. Handina kufunga zvakashata zvavaindiitira. Kunyange ndakaudza baba wangu naamai vandinawo stepmother ndezvavaindiitira ndiri kuMalawi. Asi pavakati uya kuno kwakauya kuno kana kwana katatu, aiwa taigara nawo zvakanaka. Saka inini zvokuti dambudziko kana rauya, vanhu vaMwari ngatiregei kufunga chakonzera dambudziko, ngatirwisana ini dambudziko. Nekuti tikafunga chakonzera dambudziko hazvitipe solution, hazvitipe kukunda, asi chinotipa kukunda kurwisana nedambudziko.
saka ndizvo ndikurudzira ndinopa vanhu vose ipapapo. Uye vanhu kana takatadzirana wedwe ngatidzokeranei tibatane, ngatikanganirane zvatakaita kudhara zve ndoti Mwari atiropafadze tigare zvakanaka. Tichipendera mashoko enyu ekupedzisira kune vamwe vezera renyu vari kuti kuti nini ndichaenderera mberi nechikoro, zvichida vamwe vacho vatore mazera edu achiti zvechikoro izvi hazvina kana basa. Kurudziro yamukade kuvapa ni shoko kana kuti mashoko ekurudziro amukade kuvapa imimi zvichienderana nevhizheni yamanayo kozvino muchinge mapedza kana kuti mapasa biology yenyu yamaifungidzira kuti aiwa iyi ndikaita iyi ndakutoenderera mberi sekutaura kwamaita kuti makuda kunoita nesi kana dhokotera kumberi uko. Mashoko amukade kupawo vamwe vezera renyu takatarisana nenyaya dzeeducation ndekuti kudii? Ndinoti kana mukana wacho wokudzidza uripo usautambise, enda nawo mberi mukana iwowo. Mangwana pachaitika chimwe chino Mwari anongoropafadza nezvimwe zvinhu zvakavanzika. Izvo hazvishamise kutaura kwandiri kuita uka. Kana pane vamwe vanhu vanondinzwa voti no tinogona kubatsira mudharo ine zvaari kuita izvo zvinogona kubatsira iwo mangwana. Saka kana mukana wokudzidza uripo, endera mberi nekudzidza. Uyezve kudzidza hakuzi kwokuti ndikuda kuwana basa chete. Kudzidza kunokubatsira iwewe muupenyu hwako. Zvinana BP unoziva ndinofanira kudya chikafu chakadai. Pakurima chaipo ndinetsane nemadhumeni, ndinenda kuzodaidza mudhumeni pamwe pandisinganzwisisi, asi pamwe ava ndinenda kuziva kuti ndinorima zvakadai. Unoona munhu achirima achiita along the running water, kunoenda mvura ndepaanorima achiita aiwa ndinoziva kuti apa ndinokonza soil erosion, regai ndirime zvakadai. Izvozvo zvinongondiramisa mukurarama kwangu. Saka ndinoti kune vanhu vane mukana wokuda kuverenga, aiwa musaite usimbe, verengai. Ini handina usimbe wacho iwowo. Uri mukandipa bhuku nhasi ndinoruzuva. Ndinoridhonza. Sure. Hanzi nasekuru bhuku ndinorizuva. Zvisinei kuti ndane 67 years. Vamwe vari kutotadza kuti zuva vari kuma 10 years kuramba chikoro kuti ini zvechikoro handichada. Asi uine munhu anobhadhara fizi. Vari kuti upenyu hwandakararama upenyu hunorwadza mushure mekunge vabereki vaparadzana, mumwe aenda kwake ndokusara vachichengetwa namai guru. Asi vari kuti ivo pazvinhu zvose chakanyondimotivheta ndechekuti aiwa ndingoro munhu aida zvekuverenga, munhu aidawo ramangwana rakanaka. Handina kukwanisa kuzoita zvandaida kuita nekuda kwekuti kuparadzana kunenge kwaita vabereki hapana anozoita care newe kuti uzosvika pakufufila madreams ako. Tiri pano kana kuti tiri kuno kuwedza kwaGumbonzvanda kuti aiwa rega timonotaura nasekuru Njara timonzwawo nyaya yavo kuti chokwadi at 67 munhu achiri kuenda kuchikoro. Vataura vakati ndakatopasa masubjects angu ese, chandakungoda iko zvino ndechekuti dai ndangowanawo mukana ndapinda mukati mezveunesi kana kuti udhokotera, ndikazongowanawo wangu scholarship, aiwa ndakasununguka ndinokwanisa kuenda mhiri kwemakungwa anonotanga upenyu hwangu zvakare. Asi chikumbiro chavo ndechekuti ndine kabhekari kanguwo kandiri kumhanya iko zvino ndiri ngokwanisa kubika madonanzi, mabhanzi, asi chishuviro yangu ndeyekuti ndikawana stofu yegas, aiwa ndinokwanisa kuchinja upenyu, ndikakwanisa zvakare kuti upenyu hwevazukuru vangu, upenyu hwevana vangu uenderere mberi pamwe chete nemudzimai wangu. Tiri pano paZim News Beat TV Zita, ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tinoti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.